Greetings to you all. I am Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue, the Genuine Prayer Group. Second Kings chapter number 2 from verse number 19. Zvino varume veguta vakati kuna Elisha, tarirai henyu nzvimbo yeguta yakanaka hayo sezvamunoona, asi mvura yakaipa uye nyika ibereke zvakanaka. Mwari varopafadze kuverengwa kwesoko ravo. Nemusoro wesoko wandati, guta rakanaka asi mvura dzinovava. Guta rakanaka sezvamungaona asi mvura dzinovava. Ndiri kuda amai, ndiri kuda baba, ndiri kuda mukomana, ndiri kuda musikana, harahwa nechembere vari kuti prophetess, guta rakanaka asi mvura dzinovava. Prophetess, imakeup kunze asi mukati tiri kuchema. Prophetess, imba zvayo yakanaka asi marriage iri kuvava. Mota yakanaka ndinayo asi handina mufaro. Ndiri kuda madzimai anoti prophetess, kana zvadai hatichagari, taakuenda kumunamata. Kana zvadai hatichagari, taakuenda kuprayer. Kana zvadai hatichagari, tinofira mugomo. Mvura dziri kuvava asi guta rakashongedzwa. Vana baba nana amai, Bhaibheri soko raMwari rinotaura pandaverenga kuti Elisha achipinda muguta reJeriko atakura double portion yemando yaanga atora. Elija akuenda, ndo panonzi neBhaibheri Elija achienda anodonhedza mando, achidonhedza mando Elisha anoinonga, ndokudzokera kwaanga abva atarisana neJordan, ndokutora mando, ndokurova rwizi, akati, "Where is the God of Elijah?" Rwizi ndokupatsanuka. Bhaibheri soko raMwari ndo parinoti vamwe vemaprofita vakanga vakatarira vachiona munana uchiitika vanomhanya kuna Elisha, vabva vati, "Ishe wedu, guta rakanaka sezvamuri kuona." Zvichireva kuti Jeriko apa inoitwa rebuild, inovakwa zvaiyevedza. Ndati zvichireva kuti Jeriko painovakwa zvekare, ainovakwa zvaiyevedza. Ndo panonzi neBhaibheri ranga rakanaka guta, ranga richiyevedza guta, raive nemabuildings ekuti ukatarisa waiona kunaka kwaro. Asi Bhaibheri rinoti guta kunyange ranga rakanaka asi ranga rakatukwa. Ndasoko raMwari rinoti masvingo eJeriko achidonha, aJoshua anosiya atuka guta. AJoshua anoregedzera curse muguta. Ndo panonzi neBhaibheri aJoshua achiregedzera curse anoti achavaka guta iri acharasikirwa nedangwe rake, uye achapedzisa magedhe eguta anorasikirwa nefirstborn. Ariboshatariatera, zvoreva kuti Jeriko yairarama mukutukwa. Zvoreva kuti Jeriko iguta ranga rakatukwa. Vana baba nana amai, kunyange ukaita imba yakanaka asi uchirarama mucurse, marriage iyoyo hainakidze. Vana baba nana amai, akunyange ukaita madegree asi wakatukwa, hakuna kwaunoenda. Vana baba nana amai, kunyange ukaita muchato unotyisa asi kana wakatukwa, muchato iwoyo unovava. Prophetess, guta rakanaka asi mvura dzemo hadziri kuvava. Prophetess, rebosatariate, handiri kuda amai vanosimuka, handiri kuda nyika inosimuka, handiri kuda leader unosimuka oti, "Prophetess, guta rine mvura dziri kuvava." Anoendera mberi anoti harisi kuunza zvibereko, anda mvura dziri kuvava. Hakuna nyika yakatukwa inounza zvibereko, hakuna marriage yakatukwa inounza zvibereko, hakuna education yakatukwa inounza zvibereko. Rebosita mauta ribosatariata. Araboshatapa. Asi Bhaibheri rinoti vanosimuka vakananga kumuprofita voti rapai mvura, arapai mvura, arapai mvura yeguta. Ari pere masikatana anoti prophetess, arapai mvura, arapai mvura dzinovava. Aimi naMwari wenyu, arapai mvura dzinovava. Rabashita maute, rabakatereraboshita, amurena gatariatera, aribosha gatariate, aripiko ari kuti masikatano amereji ngairapwe ine mvura dzinovava. Aripiko masikatano ari kuti kereke ngaivakwe ngairapwe ine mvura dzinovava. Onderereboshita maute, aripiko ari kuti musika ane bhizinesi rangu angazvirapwe muprofita azvine mvura dzinovava. Aribakateria mautera, erabokataria murena, ariboshatariate, abroshata mautera, andikatararaboshata. Andiri kuda mai vakutopinda muprayer areprosoto paha. Andiri kuda mai vanoti kana yaye iya akupreya handisare. Ariboshataria maute, areprosoto paha. Aguta rakanaka asi mvura inovava. Aguta rakanaka asi lenda ibereke. Aguta rakanaka asi rine chituko rakatakura kesa. Andauya kuzosimudza amai. That case can be broken. That case can be broken. That case can be broken. Your land will be fruitful. Your marriage will be fruitful. Your business will be fruitful. Hapana mai vandauya kuzosimudza achinonzi maprofita anosimuka akananga kuna Elisha. Elisha ndokurapa mvura. Hapana amai vandinoda kusimudza. Mukasimuka amai, marriage iyo inorapika. Mukasimuka baba, business iro rinorapika. Hanzvadzi ukasimuka, destiny yako inorapika. Mwana wamai ukasimuka, hapana zvinobatika. Zvinonzi varume vasimuka, muprofita unorapa mvura. Zvinonzi varume vasimuka, Jeriko inorapwa. Reboshata, ribroshatapa, andararareboshika maute. Varipo wandainga ari kufanira kusimuka opinda muprayer ochema nekuda kwemvura dzinovava. Aripo wandainga ari kufanira kukwira goma ochema nekuda kweguta risingabereki. Aripo wandainga. I feel the anointing. Arabakatsuya maute, arabakaterera boshita. Amai mukapinda muprayer, mvura iyo inotapira. Hanzvadzi ukapinda muprayer, zvinhu zvinonaka. Zvinonzi Elisha anorapa mvura. Mvura yeJeriko ndokunaka. Mvura yeJeriko ndokutanga kumwika. Mvura yeJeriko ndokutanga kuunza zvibereko. Varipo amai vanopupura chete svondo rino. Varipo baba vanopupura chete season ino. Mvura iyo inorapika. Mvura iyo inomwika iyo. Munogarika mumarriage uma. Munobatika mari mubusiness. Kereke iyo inokura iyo. Zvinoendeka mwana wamai. The same God of Elisha is the same God that I call in this land of the living. Ndati mvura iyo inorapika. Erabakateria mahaya. Ereboshita mauteteriate. Aribroshata baanda. Erebroseta mauteteria. Asimuka hanzvadzi tanga kunamata. Asimuka mwana wamai tanga kunamata. Aribosa terereboshata. Ndiri kuda anoti makeup kunze. Asi mukati muri kuvava. Ndiri kuda anoti imba yakanaka zvayo. Asi mukati muri kuvava. Ndiri kuda anoti madegree ndinawo. Asi mukati muri kuvava. Ndiri kuda anoti Yesu vanhu vanouya zvavo kuchechi. Asi mukati muri kuvava. Anderereboshata. Ishe wedu, guta rakanaka sezvamuri kuona, asi mvura Dziri kuvava. Prophetess, ndakatochata sezvamakatoona, asi marriage iri kuvava. Prophetess, ndiri manager, zvinotoonekwa nevazhinji, asi salary yacho iri kuvava. Prophetess, ndine chechi, sezvingaonekwa nevazhinji kuti ndinotonzwa visionary, asi mvura dziri kuvava. Pane vanhu vandainga ariboshatararabo andarararaboshita. Ndauya kuzokuudza, ari pano rapa mvura, ari pano rapa mvura, ari pano rapa mvura, ari pano rapa mvura, ari pano rapa mvura. Eyutiwazi ari pano rapa mvura ereboshita mautataria. Eyu mwana waMwari ari pano rapa mvura manderereboshata maha kurena mautsumatarareboshita ekataria mautatariate ariboshatariatara aribroseka baute broushatererebohaya.